abo ngadire mvura aiwa mavuka aishande mavha ashande adzime mota mavo pana naro motenge ichofamba ke ndo mhepo chaidzo idzi. Motokari yamuri kuonapo iri kubaka iyo zviri kunzi muridzi wacho enge aine mine aita zvegold. Asi mashoko ari kuburitswa nevehukama wacho vari kuti mukomana uyu aita zvake zvemaini asi enge aine hubatwa hushereketwa hurombwa. Zvaiitika mumhuri mavo maifiwa gore negore, zvakare kupenga mumhuri, vanasikana kusarorwa, vanasikana kurota vachirara nevarume zvisiri kunzwisisika, makuseni acho vachifuma vakatota kunhengo dzavo dzesikarudzi zvisiri kunzwisisika. Mashoko aburitswa nevehukama vati wazozvibata izvi mushure mekunge vaenda pavakaenda vachindobatsirwa, ndo pavakaudzwa kuti mumhuri menyu mune munhu akaromba ane pfuma yakawanda mumhuri menyu. Asi mhiko dzatorwa nasekuru ava vati kana munhu uyu achinge asina kuromba pfuma yake haiparare, asi kana achinge aine hushereketwa hwaakaita, pfuma iyoyo tinokupai mahours kwete madays, pfuma yake inotanga kuparara. Pasina nguva mhuri yapiwa mhiko nasekuru, motokari yamuri kuona iyo yakatanga kubvira pamashopu. Motokari ichibva kubvira pamashopu, mukomana uyu akasvika kumba kwake, imba ichitobaka, pasina aona kuti moto vacho wabatidzwa nani. Ichokwadi su tine nyaya yanganetsa mumusha medu. Mumusha manga manyanya kufiwa kubva kwenguva yakareba. Saka kune mwana anga ari kurwara, takatobva naye kumhiri tichiuya naye kuno tikatoraramira South Africa. Saka tauya nemwana akasvika ndobva ashaika. Taviga mwana tikati regei tifambe kubva taenda kwasekuru Musundagore Assembly Park. Sekuru vakasipoti vasukuru, nhau yenyu ndiri kuiona, asi handigoni kukudzai munhu ine zita rake. Ndichaita chiitiko chandichaita, ndichaita zvandichaita kuti munhu uyu mumuone kuti ndiye ari kuzviita. Isusu takapiwa zvatakapiwa ndobva tadzoka kumba. Sekuru Tarara manheru takazonzwa kuti hanzvadzi yangu atiza akasiya motikari pamashops, motikari yake yakabvira. Asi sekuru vakatiudza kuti upfumi hwake hwese hwaakaita nemari iyi yeropa huchapara. Mukoma wangu inini iya zvanzi yanga vandimai vandibaba avanditeta tabva kwasekuru Musundagore mushure taviga mwanasikana akabva kufa izvi. Sekuru Musundagore vakataura kuti aita izvi zvimunhu wemudzinza menyu, asi ndoda kuti ndikuratidzei kuti kana ari yaita zvese zvaakatenga akaromba munhu, zvese zvakatenga neurombwa chabvira dzimba dzake, mota dzake. Satovata tiri kumba ndatomwa hangu doro namukoma wangu nababa titomwa doro, tiunzwa kuti mukomana mota yake yabvira ari kumashopu. Inini ndanyara nezvaitika zvinokuti vana vese vaitoti mwana wende ari kudaro, ini ndichitombopikisa kuti ndakakura zvakanaka, handina kumbobvira ndamboita zvese zvekumbobata mushonga, ndaenda kuchechi. Ndiye hamene kuti akazofunga kupi kuti asipedza vanhu, zvinonzi vana vese vapera kwakwasha arungu uraya. Saka ndashaya kuti ndoita sei, ndikutonyara ndiripo pano.